vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. So ndine mudzimai wangu uyo wandakaroora. Mukomana kuzonosvika ndichizomuroora pakaitika zvinhu zvakawanda kutaura kudai so nehama dzangu hatichatombowirirani zvachose nekuda kwake mukadzi uyu. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingazvifambisa sei, because mudzimai wangu uyu wandakaroora munhu wekuti anobata-bata. Zvinhu zvandakambotanga ndicharamba pandainge ndichiudzwa neshamwari uye zvekare nekuzoendawo kumaprofita ndichiudzwa kuti mudzimai wangu anobata-bata, but problem yakaitika ndiye kudai so: pandakatangawo kuzviudzwa zvinhu izvi zvekuti mudzimai wangu anobata-bata, handina kukwanisa kuzvigamuchira because kwakabva information yacho it was from the ex. Saka mudzimai wangu uyu pandakasangana naye mainge muri mugore ra2015, chekutanga chaakaita ndechekuti akaramba kundiratidza pasipoti yake ndokubva aramba. Ndainge ndisingazivi kuti iye ainge ari mukuru kwandiri. So by the time pandakazofind out akabva ati ndabatira pamuviri. Ndikabva ndati zvino ndoita sei? Nhumbu iyoyo handizivi kuti yainge iri yechokwadi here kana kuti because all of a sudden akabva achizongoti ndabva pamuviri. Nhumbu yaya yabva, but vamwewo vainge vachiti ainge akabvisa pamuviri pacho ipapo, but at that time handina kukwanisa kuzvionawo because ndainge ndiri murudo. Saka information yakabva yatanga kufamba mulocation kuti abvisa pamuviri because akarwara. Apa iniwo panguva yacho kune kwandainge ndaenda nemurungu. Ipapo nemurungu tainge taenda kuDurban ndokubva tachizogarako kwenguva yakareba. Saka ndaingonzwawo nevemakohwa. Saka zvakatinetsei kuti ndinge ndichigamuchira zvose zvandainge ndichiudzwa nevanhu, ndinge ndichiti ndezvechokwadi, because ndichizomutora mukadzi uyu ainge achangobvawo mukupinda mulocation matainge takagara uye zvekare ainge ari munhaku. Saka hakuna ainge asingamudi nevarume vevanhu vainge vachimuda. Saka ndaiona sekunge wese anenge achindiudza kuti mudzimai wako azodai inenge itori mhandu yangu. Kuzonosvika ndega ndazozvibatira kuti zvechokwadi mukadzi uyu haatauri chokwadi, especially pandakazongosanganawo nepasipoti iyi yaigara yakangovigwa at all the times, aingogara akaiviga chete. Saka pandakazoibata ndichiona kuti iye ainge ari mukuru kwandiri, ndakabva ndachizomubvunza akabva andeti aiwa paakanotora pasipoti hanzi vanhu vacho vakakanganisa. Ndikati kwavanogwakanganisa sei nekuti anenge angori makombiyuta. Akabva ati pasipoti iyoyi inogara ichingondinetsesa pabhodha because ndinenge ndichinzi haisi pasipoti yangu, asi hanzi vakazoita zvekumutora mafingerprints pabhodha ndokubva vaona kuti yainge iri pasipoti yake, but later on I discovered kuti dzainge dzitori nhema. So ipapo pandainge ndisati ndafind out kuti munhu uyu ainge achindinyepera, ndaiti kana ndikaudzwa information nevamwe vanhu ndaibva ndatongozviudza kuti vanhu vanondinzwira godo because ndazviroorera mukadzi wangu akanaka. Akazoita kuti ndinge ndichizovengana naamai vangu because ipapo paakandifonera achiti ndiri kurwara, nhumbu ichizonobva akati akarota amai vangu vakauya kwaari, vainge vakabata hari vakabva vazomuudza kuti vainge vauya kuzotora muzukuru wavo. Kune vanhu vakangwara, ende iniwo kuzozvibhilivha hope dzose idzodzo ainge akagara akatondirova set up nechekare, because from the very first day iro rakarara pamba pangu akangorara achiti ndiri kubatwa nemadzikirira. Ndichimubvunza kuti uri kuonei chichiri kuitika kwauri, uri kumborota chii? Ainge achingoti hazviiti kuti ndinge ndichizokuudza because zvinokwanisa kuzotikanganisira marriage yedu, hatizivi kuti relationship iyi ichaguma nepi, so maybe I am going to get married to you one day. Saka hazvizodi kuti apa ndichiri munyowani ndobva ndatotanga kutokuudza zvimwe zvinhu zvisingaite, but dai waiziva hako dai wanga uri umwe munhu waitombonamata
nekutofamba uchitobatsirwa. Mazuva acho iwawo ndainge ndichitoenda kune imwewo Pentecostal ndisati ndatanga kuita zvekuenda kumasowe, saka akagara atongondikonesa brain. Ende vanhu pavaindiudza kuti mukadzi anenge ari mukuru kwauri anoti nhetsei, because iye anenge akachenjera kukudarika ende haungambofi wakangwara kumudarika. So ndaitozviudza kuti vanhu vose vanondinzwira godo until the day when I discovered kuti she was lying to me. So semunhu ainge akagara akandiudza kuti pane zvinoitika pandiri, asi kuti ange achindiudza directly ainge achiti hazviite nekuti zvinokwanisa kuzokanganisa zvakawanda zvekare nemarriage yake. Then ipapo achizoti nhombo yainge yabva, ndopaakabva achizoti unoziva paya patakatanga kugara tose ndaigara ndichingobatwa nemadzikirira. Even the first night ratakarara tose ndaibatwa nemadzikirira. So mira ndingokuudza ende ndiri kurwadziwa, ndaingoti zvimwe kuda zvichazongosvikawo pakupera, but ndikutoona kutoti amai vako vatozvimisikidza kuti vange vachizova mhandu yangu, but ndati ndinge ndichingokuudza. Akabva achizondiudza kuti amai vangu ndivo vaainge akarota musi iwoyo waakauya kusleep over kumba kwangu. Akati vakauya ndokubva vamira padhoo vakabva vati, saka iwewe ndozvawasarudza here kuti unge uchinditorera murume wangu? Anoti kuhope ainge achirwedzana navo kuzonosvika amai vangu avakurira. Saka ipapo paakazondinyepera achiti ainge abva pamuviri, anoti akavaona amai vangu vakauya kwaari vainge vakatsamwa vakabva vati, saka iwe unorevesa here kuti uri kuda kutonditorera murume? Ndokubva vamupa hari vakati, izvezvi zvinoda kuti ngochisa muzukuru wangu muhari. Anoti paakamuka achiridza mhere ndokubva ationa kutoti ainge ava kutobleedha, asi patori nevamwe vemuraini matainge tichigara vakatoti mukadzi wako iwewe akatobvisa nhumbu. But ini nekuzviudza kuti vanhu vainge vachindinzwira godo because ndainge ndazviwanira mukadzi wangu akanaka, handina kuda kuvabhilivha. So there was a time apo patakazoenda kumba kwavo. Taenda kumba kwavo pane dzimwe movement dzaingoitika because ndapiwa chikafu, then ambuya vangu ndakati ndava kuda kunodya, vakabva vati sorry mukwasha, chikafu chamuri kudya hachisi chenyu. Vakabva vachizotora ndiro iyo yavainge vamboti mumwe muzukuru ange achindipa, ndokubva ndachizopiwa imwe plate. But ndakati ndava kutanga kuseva nyama iyoyo mukomaka, kutaura chokwadi yainge isingatombonaki zvachose. Unoona vanhu vaya vanonzi vanoraura hove vachishandisa mishonga, ndo zvayainge ichiita apa iri beef. Ndakazongodya zvangu, but kubva musi iwoyo kuzonosvika ndichizoona chihari chainge chiri muceiling, ndikatongoti ndakachiona by mistake. Icho chandakazorakidza kumukadzi wangu ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vari vanhu vanotiroya vainge vakaisa chihari ichocho. Ndakatoburukamo muceiling ndichitofara ndichitoti mudzimai wangu shuwa wairevesa, amai vangu muroyi. Akabva angodonhera pasi mukoma paakangondiona ndakabata hari iyaiya. Ndakati ndava kuda kuenda kunodaidza muprofita, akabva amuka akabva ati mera ndikuudze chokwadi. Asi zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizofind out kuti mudzimai wangu iye anobata mishonga yakashata. Apa naamai vangu hatitombowirirani zvachose, including hama kana vari savana tsisi vangu vose ndakapera kuvabloka. Handina kana munhu weukama wandinotaura naye, kungotaura nehama dzake chete. Ipapo kubva zvandakapiwa zvokudya naamai vake, ndiri munhu wekuti ndaiti kana ndikarota ndichitoratidziwa kuti ona vanhu vari kuroya avo, mangwana acho makuseni ndaibva ndatongokanganwa. Achienda neni kumasowe akabva ati ainge ava kusada kuti ndige ndichiramba ndichingoenda kuPentecostal nekuda kwerudo ndainge ndava kuenda naye kumasowe. Saka information zvekare payakazobva kune umwe muprofita nekuti mukadzi wangu muroyi, handina kuda kuzvibhilivha because ndakati munhu uyu kana akambofambidzana nemukadzi wangu
haukamu anozoya kwandiri achiti mukadzi wangu anoroya. Akangonditumidzira message akabva ati madzibaba ndoda kuti munge muchizouya ndege ndichizokunamatirai, otherwise zvinhu zvenyu hazvingambofi zvakakufambirai. Ndakaramba ndakanyarara. Akabva anditi munganyarara zvenyu, asi mudzimai wenyu munozviziva here kuti anokusiyai usiku makarara muri mega. Ndikati ko murume uyu ari kumbozama kuti kudii? Ndopandakabva ndachizomufonera. Akabva ati very sorry bhururu wangu, nekuti ndinozviziva kuti ndakambofambidzana nemudzimai wako, ndingadai ndakamuroora, asi chakazokonzeresa kuti ndisazomuroora inhau yekuti ndakamuteera muteyo ndikamubata red handed akashama. Iye anotoroya mukadzi wako uyu, ndokusaka takazorambana, ende munhu ane simba. Then ipapo paakandiudza zvinhu zvose izvozvo akanditi kana uchida ndinokupa munamato, but ndakabva ndaramba. But mukuzofamba manje ndo pandakabva ndachizotanga kungoudzwa kuti mudzimai wangu iye ane shavi riri paari, shavi rehuroyi. Kusvika pari zvino mukomanashi ndichigere naye, but hapatomborina kana development, no mwana no what. Saka ndakatombomitisa umwe musikana. Pandakamitisa musikana uyu mainge muri mugore ra2021. Akabva achizozviziva kuti ndainge ndamitisa umwe musikana. Kubva ipapo mukoma zvinhu zvakabva zvazotongodhakwa, because musikana uya akaitawo miscarriage, ende akabva atumidzirwa message nemukadzi wangu, message yekuti iwe haufi wakazvara. Kwandiri zvekare akanditumidzira message akabva ati iyeyu wawamitisa ndiye wawapedzisira kumitisa. Ndakati zvimwe kuda ainge achingotaurawo semunhu ainge arwadziwa, but zvechokwadi ndinoti kana ndakatarisa upenyu hwandiri kurarama, so ndinotoona kutoti hapana. Ndambozamawo kuita magirlfriends akawanda kuita sekunge ndichabatwa neHIV, because wose wandinenge ndadanana naye ndinopedzisira ndava kurara naye pasina kumboshandisirana dziviriro. So ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndaneta ini nema on and off. Anototi kana ava kuda nezvangu anotondiudza kutoti iwewe uri kutodzoka kwandiri by force. Kana ukangomunzwa akuti by fire by force, ndrechokwadi unototi unge uchizodzokera kwaari, because kana kubasa unokwanisa kungodzingwa nemurungu, then unozoti kana wava kugara zvekare naye murungu obva akufonera obva akuti sorry, you have to come back to work because basa racho rawandisa. So I feel as if I am a prisoner. Kuti ndinge ndichidzokera zvekare kuchurch kuPentecostal, ndinoona sekunge maspiritual battles acho andinenge ndatarisana nawo anenge akawandisa, asi kana ndichienda kumasowe zvinenge zviri nani. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Please ndapota ndibetsereiwo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndakarwadziwa because ndakabatwa chibharo namukoma vangu, who was the eldest in the family. Pandakabatwa chibharo namukoma, I was still very young. Apa zvakabva zvachizozivikanwa nevabereki. At that time I was already married. Ndikabva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri paya vabereki vangu vakabva vaenda neni kun'anga tiina mukoma. Tikabva tachizobatiswa jira dzvuku. Tichingobva ikoko ndokubva ndatoita miscarriage. Saka zvinhu zvekuti zvakangondibata kuti saka vabereki vangu vasarudza kuti vange vachiita zvinhu zvakadai so rather than kuti vange vachizoudza mapurisa. Ndakazoti ndava ne22 ndokubva ndachizoroorwa. Ipapo hangu kutaura chokwadi ndainge ndisisina kana basa neupenyu. Nigerian uyu aishandirwa neimwe friend yangu ane zvimatebho zvake pagolf apo, saka iye akaromba. I then discovered this apo patakatanga kugara tose. When I discovered kuti iye akaromba, handina kana kumbovhunduka kana kuita sei. There was this other night when I woke up, ndainge ndamusiya ari mu living room achiona bhora. So ndakazongopepuka ndanzwa
munhu achigomera. Ndokubva ndachizoenda kuliving room. Ndakati ndichiri mupassage ndokubva ndadongorera ndakaona ainge achiyamwiwa sikarudzi yake nechimwe chimupurwa icho chaainge akabata. Ndakaskrima naiyewo akabva askrima. Ndakati ndichiskrima ndikabva ndaona kuti pakati pe-living room painge paine table yainge iripo pakaiswa mucheka wered, zvekare painge paine zvidhori zvainge zviripo. Akaridza mhere akabva anditi, why did you scare me like that? Ndikabva ndati ko chii chiri kuitika? Akabva azondiudza kuti mukadzi wake vainge vari amai vake, saka vaiuya kwaari sechimupurwa chacho ichocho. Akanditi ndokusaka iwewo uchiti pose patinorara tose unoita mapundu kusikarudzi kwako, zvekare unonzwa uchivaviwa. It is because kana ndikayamwiwa sikarudzi yangu nacho chimupurwa ichi then chinobva chazosiya sort of like poison. Ndakazvinzwisisa mukoma sezvandakuudzai kuti panguva yacho iyoyo ndainge ndisisina kana basa neupenyu uye ndaitoita zvemadrugs, ndichitoputa naye madrugs. Akabva anditi unoda here kuva part of an occultic organization? Ndikabva ndati hongu ndinoda. Saka ndiye akazoita kuti ndinge ndichizojoin now an occultic organization vari mumanigerian muno muzimbabwe, vekuti vangori nemari so unoshaya kuziva kuti mari yacho inobvepi, vanoiwana kupi. Basa ravo ravanoita ndiroro rekuti anokwanisa kuwana mukadzi wemuno muzimbabwe kana kungotsvaka mukadzi waanenge achingoshandisa, but vanowanzokufarira avo vasikana vechidiki, especially vekuma 16 years kusvikawo kuma 21 ndo vanhu vavanenge vachida. Ndinotombobatsirana naye murume uyu kutsvaka vasikana. Tinowanzo kuenda kunana Gweru uko tobva tatsvaka vasikana, ndobhadhara vasikana vaya ndovaudza kuti ndine munhu wangu ari kuda a partner for a night. Musikana uya ndobva ndatomupa mari, sometimes inenge isimbori mari yakawanda, then obva achizorara nemusikana uya. Izvi tinowanzo kuzviita mushure mekunge ayamwiwa sikarudzi yake nechimupurwa chechiya. Saka kana akatanga anorara nomumwe munhukadzi, mukadzi uya ndiye anozosara achivaviwa iye, sezvo anenge asingazvizivi kuti zvinenge zviri zvinhu zvinenge zviine mhiko mukati. Anongoti pamwe ndapiwa siki, sezvandakanzwa umwe musikana achitaura iye achiti akapiwa siki yepahuro. Kwaari anenge achiti isiki, but inenge isitombori siki zvachose, asi kunenge kuri kutoshandisiwa kwaanenge akaitwa. Saka ndozvatinoita kana tikawana munhu anorara naye musikana uya, then paanozoya kwandiri anenge atova bo, hapana pandinozombonzwa ndichivaviwa, kurwadziwa kana kuita sei. So ndo mararamiro awo atinoita inini naye muNigerian uyu. Kusaidi kwangu ndakachekeresa wo mukoma wangu. Saka mukoma wangu at that time vainge vatova kuSouth Africa. Ndikabva ndavadaidza, ndakapiwa glass. I still remember that day pazvakaitika. Takanzi tinge tichizosika bonde tiripo pachitebho chechiya chialtar. Tapedza kuita saizvozvo, n'anga yacho kwava kuchizouya. Yakati yauya yainge iine glass. Ndikabva ndanzi ndike ndichidira mvura pamusoro peglass. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndatanga kuona vision kumadziro. Ndikaona mukoma wangu variko kuJoni vatori pabasa. Ndikabva ndanzi unoda kuti vange vachifa here vachifira ikoko? Ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachifirako kuJoni. Ndikarakidzwa mukoma wangu vachidonha vari pazvimascaffold zvezvavanoshandisa mabhirida, asi ndakaona kuti vainge vachazofa rufu rwainge ruchirwadza. Ndikati kana ngavauye kunoko. Vakazodzoswa nemishonga kubva kuJoni vakadzoka kuno kuHarare. Mukoma vakabva vatanga kurwara, vakabva vachizobatwa kenza. Mushure mekunge vatanga kurwadziwa nemaziso vakanzi vane kenza, vakarwara. Apa ndini ndainge ndava kuvachengeta. Ndaiti usiku paya ndaitomuka ndotoenda, ndobva ndatotanga kutodeketerera, ende vaitondinzwa ndichitodeketerera vobva vatanga kuchema. Ipapo kana kutaura vainge vava kusakwanisa kutaura. Vaizoti kana vanhu vakauya vaingonditarisa so vobva vatanga kuyeredza misodzi. Saka veukama vaingoti ari kuchema nekuda kwekuti anorwadziwa
neresponsibility yauinayo, sezvo ndini ndainge ndatakura maresponsibilities ose emumhuri kusvika pari nhasi. But chavainge vasingazivi ndechekuti mukoma vainge vachirwadziwa nezvose zvandainge ndichivaita, kudeketerera nekuisa hari imwe inenge ine mazimbe pachipfuva chavo kuti vazotsva. Ndainge ndisina basa nazvo. Ndaitora mabathing towels ndomanyorovedza, ndobva ndachizogadzika hari yaya pachipfuva chavo ichipfungaira chiutsi. Apa madrying towels iwavo aisvika pakuoma nekuda kweheat, but ndaizoti paya pandinenge ndaona kuti temperature yavo inenge yanyanyisa kukwira, ndobva ndachizotora hari iyaya ndobva ndachizonopa murume wangu, ndokuzadzikisa mhiko kwandainge ndichiita. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa.